Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with latest Holy 10 otanga futhi kudhisa TiGonz achimutuka ataura pane imwe show inonzi The Ten Show panga achiinterviewa achibvunzwa kuti ko munoti kudini TiGonz OG redu akadedzera kuti iye I don't respect TiGonz and TiGonz is not an OG. Ndo zvataurwa naHoly 10 palive yacho, of which vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro pezvaakataura. Vamwe vakadedza kuti aiwa Holy 10 ari kurevesa TiGonz akangoita mbiri paakabhoforwa musoro chete, ndozvachitaurwa nevanhu. Vamwe vakati do you think mabhazi ako do you think kuti mabhazi aTiGonz anoita here kuti afiche Next C pangoma yake? Munhu adedzera kudaro akati I'm just confused, TiGonz anenge asikagoni. Vamwe vakauya vakati TiGonz akangoita mbiri yemusoro, otherwise he is no an OG. Vamwe vari kuramba vari kumirana naHoly 10 zvakachitaura. Vamwe vakati aiwa kushata zvako, but TiGonz manje OG ane mabhazi, ndo zvataurwa nevanhu. Vamwe vakati aiwa mbiri yaTiGonz ndeyekupondwa chete, sorry kune vacharwadziwa. Saka which means vanhu vataura zvakawanda, varipo vari kumira naHoly 10, varipo vari kumira naTiGonz. Vamwe vakati you are finished iwewe Holy 10, wakungoda kuita mbiri nenyaya yekutuka vanhu, hazvinzwarwo. Aripo mumwe anyora kuti when you are an artist don't diss other artists, kugona kana kusagona, as long you don't have any agreement beef to push fame, don't talk shit about other artists. Ndo zvataurwa nemumwe munhu. Mumwe akauya kuti it's just a matter of time. Holy 10 is getting a bit more proud of himself. Ngadzikame, TiGonz is an OG, ndo zviri kutaurwa nevanhu. Vamwe vakadedza kuti Holy 10 ari kutaura chokwadi, TiGonz is not an OG. Vamwe vakati be humble my G, it will end in tears, wait for it, you will see. Aripo mumwe anyora kuti one condom could have avoided all of this. I don't know kuti ari kureva, asi vanhu vaseka ipapo vakadedza kuti zvavazotaura zviriyo esizvo. Mumwe akauya akatonyora kuti you are all getting offended by the truth. TiGonz is not a Zim hip hop pioneer, and that the fact is not an OG. Mumwe akadedza kuti TiGonz is not an OG. Aripo mumwe anyora kuti nigga always got ways to push inside our mouths. Mumwe akati OG does not mean having buzz. OG, we are talking of stana kwete TiGonz. OG ndi stana kwete TiGonz. Vamwe vakati more life to TiGonz. Vamwe vakati sando dzako kuna Holy 10 wakati this I like about this guy is violent and doesn't want peace. Ndo zvataurwa nevamwe. Saka ndonyanga tauya nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.